Hanzi tai yangu yandaisunga ndiyoshato pari zvino tai ikaiswa mumbiya iri munamato ndaisunga tai. Saka yaiopareta sei? Atinozobvunzisisa zvedu kuti ko yaishanda sei tai iyoyo maiisunga iye smart. Apa aitaura ega? Taitomubvunzawo. Maimubvunza? Mamuri majournalist uchatitorera basa imi. Tibvunze imwe mibvunzo yamaibvunza because hatizowana nguva yekunazotaura naye zvinoita zvekuuya. Tiudze imwe mibvunzo yamaibvunza yese nezvakapindurwa kuti akapindura kuti isusu taida kutobvunza uchida kunzwisisa kuti ko zvinhu zvamuri kuti munazvo pane mwana ngavaendokura akapupura kuti zvinhu izvi ndinazvo handisi kunyepa ndinazvo. Kofini rangu ndinaro, nyoka iyi ndaishandisa setai ndichisunga. Vanhu vaiona vaiti itai but yanga iri nyoka yandaitoshandise kuti ndipote ndichichidzira vanhu. Chinja makala ndakataura nemunhu zvino zvichidaya nechi chinditya nekune chinja makala. Asi aitotyisawo zveshuwa? Aichisa panguva yacho, aichisa chokwadi. Ave nemacages. Asi kunemi vanhu vekunoku imi maitirwa zvakadai munharaunda yenyu, tingati masvibisirwa nzvimbo zvakadii neurombwa hwaaita iwo? Mvura haisi kunaya mukatisakana kubva yakapera mvura haisi kunatsaunaya. Tasingatoziva kuti izvozvo uromba izvozvo. Ataure 1-1. Tasingatoziva izvozvo kuti izvozvo zvake zvourombwa zvindo zvikuita sezvikukonzeresa izvozvo. Tatoone 2 years mvura ichingoti jamba inogona kutonaya kana dzimwe nzvimbo muchitoiona panapa chitojamba. Juma ari kuda mumwe mukadzi pane ari kuda here? Munonogara good living and loving? Hamusi kuda? But kune mari kauko? Pane vanomboona Slime Media TV here? Pane vatu vambosangana naye pamafoni? Taurai tinzo zvamakaona, makaona chi? Tinechimboona dzekukoti uku, idzo dzidzi dzeng'anga tichionawo dzekudare-dare. Dzematare-tare. Aiwa, tafara kuziva kuti nemiwo munotisapota muri kuno. Nhasi tauya ka? Tiri tese handika? Tiri kuzviona zvidhoma. Vane vari kutozviziva. Muri kubuda. Father Juma ndiani wenyu? Kana kuti muvakidzani kana kuti hama yenyu kana kuti? Father Juma ndi baba vangu. Ndi baba venyu mimi. Tiri panyaya yekuti zvinezvi vakureurura kuti vakabata urombwa. Ndizvipi zvamunoziva panyaya iyo imi? Hapana chandinonyanya kuziva, asi tine matambudziko atiri kuona sevana. Matambudziko iwayo ndoyatira kuti dai matibatsira vana tisununguke pane zvizvi. Ndapi matambudziko amukusangana naye muchichi kunetsa muupenyu hwedu? 1, 2 vaningina vangu cheo havana chinobata chavanobata chinooneka hapana. Inini wacho mukomo wacho mukuru, ndini mukuru wavo, hapana chandikubata chinooneka. Ndokuda kwababa. Munenzani zita? Gift ani? Chimpanga. Alright. Pfuura mberi nekutaura nyaya. Chakachida kuti dai matibatsira muntaraunda wabvisiro zvinhu zvekutishungurudza nezvikonzero zvokuti takuzviziva zvavakaita takudi takuzviziva semhuri. Makatanga kuzviziva rini imi? Ivo vega ndiwakatanga kupupura kumhai manjapa kuti vana vangu nini ndikaita chimina ndikazvidai ndikadai. Ndopakaita kuti ziva kuti zvataiona ndezvechokwadi. Imaiona chini? Hanzvadzi dzangu dzaisarova. Handiti? Inini ndaisabata chinoonekwa. Munin'ina wangu chaiye Lugu, aripo Lugu. Akasvika kubva panapa kuenda unogara kwaari kugara. Iri nyaya imwe chete iyoyo. Saka ndinoti inini tibatsirei panyaya ipi iyoyo. Mundara vapupura vega kuti vana vangu ndikabata. Saka chitibatsirei kuti mundara vachede. Vasati vatanga kutaura vega, imi chii chamakaona chairatidza kuti baba vakanga varomba? Right. Chikaita kuti tione kuti baba vanenge vane zvavakabata. Amai vakaenda vekutanga. Vainza amai ani?
amai remember ndovakatanga kwera amai vangu ndinoti amai vangu chaivo amai Tanaka vakabva vaenda izvozvo kabva ana amai vakavatanga kutitaurira kuti unoenda sebaba wenyu zvavakuita izvo zvikatipa kuziva kuti baba vane zvavaita. Mashure aionekwa naamai venyu ndapi? Isecret. Haisisiri secret kaizvozvo, haisisiri secret. Takutoba baba venyu vada kubatsirwa. Zvavaiona mumba mavaiona zvidoko nenyoka vachitaura isu vavo kuti ndikupindwa nenyoka ndikupindwa nechidoko. Izvozvo hatichizvitaura nekuti imi mati muda kuti vabatsirwa ndizvo. Uye ndozvikupa kuti amai vangu vakuru vanonzi amaTanaka vasade kugara pamba inyaya yenyoka. Vanoti nyoka yaivashungurudza vavinga pamba ichiita sei? Ndiri mwana asi ndakutaura. Tapa nguva yekubatsirana. Inoda kuvaita mukadzi. Inoda kuvaita mukadzi asi ndiri mwana panyaya ipi iyi ndakupupura sekuziva sekuti vakaitawo. Ukaona amai vakukutaurira kuda kuti vashungurudzika. Andinzwisisi amai vazokupupura kumwana vashungurudzika. Saka kuda kuti kushungurudzika ikoko ndokwakupa kuti vaudze inini mwana kuti mwana angoona izvi ndozvikuita kuti tisawane raramo pano. Saka munoda here kuti imimi vanangu kushaya kwangu raramo nemiwo moshaya raramo. Saka ndosaka ndiri kuchema pamberi penyu. Anyaya ibi iyoyi tinonzwa kuti pane vakauya vakatora tsvimbo yakanga ine glass yaiita kuti vaiona kana munhu wada kuona vachitoita zvavanoita pagirazi ipapapo. Pakapiswa zvinhu musi wemamuripo here? Wongu ndiri mwana. Ndezvipi zvamakaona musi wakapiswa? Mudhara vakapisa tsvimbo iyoyo handiti, asi hazvisizvo ndo zvinhu zvihombe zvangava nazvo. Chihombe changava nacho ndochavakapfuura norekeni. Chachiri chicho vakapfuura norekeni kachuru kari kuzasi uku kakabuda turwaivi. Vanga vapiwa mhete, handizivo mhete yavakaitora kupi Mudhara. Ndeyavakapfuura norekeni kuti pabude turwaivi. Zvetsvimbo zvidiki pane chihombe chavakaita tichiona vana vavo. Saka zvanhasi ivo Mudhara ngavabude pachena kuti vakazviitirei izvozvo. Vaida here izvozvo vangaida kuuraya munin'ina wangu Luku. Zvamai manje vakaida kuuraya munin'ina wangu Luku. Munin'ina wangu wandosira ndiye anga pachitsiri pazvinhu zvavo. Zvinoda ropa zvavo zvakuda ropa zvoda kuti vada kuuraya munin'ina wangu Luku. Saka ndizvo here nhau yekuti Luku apajana yakabuda sei? Takafambawo isusu suvana somhuri takafambawo vatazviwana kuti Mudhara vada kuuraya munin'ina wangu. Ndobva avakirwa munamato. Vatavakawo munamato wakutadzisa kuti ivo vashupike nezvinhu zvavo. Zvakuvanetsa nenyaya yekuti takavakawo munamato pamunin'ina wangu Luku wangu aida kuuraya. Hanzvadzi yangu izvozvi nevana 2 mazwa haisi pamurume nekuda kwaMudhara ndinopupura ndichidaro. Izvo zvimwe hanzvadzi yangu yanga yaida kutorambwa asiri pamurume, yanga yaida kurambwa nekuda kwaMudhara. Mudhara ari kutiitisa izvozvi matoita zvakanaka kuuya kwamaita. Mudhara taida kuvapunza panyaya ipi iwo tadhiniwa navo manzwa semhuri takupupura kuti Mudhara taida kuvapunza nenyaya yavo yavari kutiitisa semhuri. Isusu amai vangu inini havana kuenda nokuda kuenda nokushungurudza nezvinhu zvababa, asi mama vakasvika pakutiudza taakuziva. Saka kana vachiti ivo vega vakuda kununurika
tibatsire kwanunura. Baba muchiti muri kutsutsumwa nezvamakaitirwa naFather Juma. Mungatanga kutaura zita renyu kuti ndiani uye inyaya yamuri kutsutsumwa zvamakaitirwa naFather Juma? Chokwadi, zita rangu ndinonzi Nomeni Chibanda. Nogara paMutwa paVillage 14 pakachipapa. Nyaya yandiri kutsutsumwa nayo pana Juma inyaya yengoro yakauya pagaraji pake ichida kudamburwa maarms anobata paexel kutanga akarebesa. Yakaunzwa nemunin'ina wangu, saka munin'ina wangu akazvisvika pakushanda. Nguva yakauya inguva yakaita chirwere chemombe, mombe ndobva dzaparara. Saka kuti tizowana chekutakurisa ngoro hatina kukwanisa, asi munin'ina wangu ngoro akatoibhadhara kuti idamburwe basa rese riite. Saka ndakazoita nguva yandikanga ndichiona naFather Juma. Father Juma ndada ngoro, akati no ngoro hanza ndagadzira nokuti munin'ina wako ngoro akaita se akabhadhara kuti igadzire. Yakati aiwa ndikuona nguva yacho yareba no transformer yakatsva. Saka zvakatsva transformer chindimirira manje magetsi anogadzirwa transformer iri kuuya. Funga ndakambogara ndakagara. Yakauya 2021. Zvadaro ndakaona kuti ngoro haisi kugadzirwa. Zamana ndazonzwa kuti Juma haasi kugara pai, achagara pamba apa kugara pavhiki. Saka ndaita zvokutotaimira kuti ndingamuwane zvezuva riri. Ndazomuwana Juma takatisangana pari pamashops paFiki paGrowth Point. Ndobva ndataura naye Father kuti akuda ngoro yangu. Ndokanzi chimira ndiite kuti ngoro yacho ndiitakure ndiye naye pano paFiki ndiite basa sezvo mushakabva akasiyaita se abhadhara. Zvadaro ndakambomirira ndobva ndaona hapana Juma hachawanikwa. Saka this Sunday, last Sunday iyo yadarika iyi ndakauya ndobva ndadhumana naJuma. Ndobva ndati Juma ndauya kuti ndichisimudza ngoro yangu nguva yakashaika mombe dzapera kufa nechirwere. Chakapa ndikazoshaya chokuti ndinotakurisa ngoro. Asi apa zvadarika izvi ndaiuya ndichiona naFather Juma ndichitaura nawo ngoro ingoti ndichagadzira. Saka pakazotama kugara kwavhiki anga kunetsa kuwana. Vatazongodhumana paFiki. Ngori kana tangoita mahweko. Ndobva ndataura naye ndikanzi ngoro ndakuitakura ndiyo nopedzisira kugadzira papi pano paFiki obvatora ngoro yako nokuti mushakabvini mari akandiita se akandibhadhara. Saka Sunday yapfuura iyi ndobva ndazoonana naye mushure monge nguva yaita se yareba. Ndobva ndati Juma ndanga ndauya kuti nditore ngoro ndoda ndiisiye pamuzukuru wangu wakademetembe. Imi hamusi kubatika batira. Ndakanzi ngoro hauitori. Ndakati aiwa handitadze kutora ngoro yangu. Ngoro ndeyandakuzonotora manje ende ndakuzoitora nechisimba. Apa ndanga ndatoita hunhu hwekukuzivisa kuti ndakutora kana ukazowana isipo. Ndofunga ndikatanga kuona mwana wake ndikati ndoda kutora ngoro yangu kanzi mudhara anouya manje munomuona momunhu. Saka ndaiteedzera kuti tiite zvinhu zvine mutemo. But ndikazoona kuti munhu wachona kwakaya ngoro yangu atori rafu. Saka saipapa sanhasi ndatouya unoti nditoitora ngoro nemhuri yangu. Imwe rafu yaitaura yanga iri kuti hanzi ukangotora ngoro iyi ndikukusungisa ndokuti atowandibira ngoro ndakaitengesewa nemunin'ina wako. Akuda kutora advantage yekuti munin'ina wangu inini akafa. Zvokuti pane vanhu vagere munomu makadhuma munomu pashamwari dzatamba nomufana wangu. Mukatowabvunza vamwe vanotoziva nyaya yengoro ipi iyoyi vandopupura zvokutoti kana mwana wangu dai angauya nhasi mudiki nezuro ndaive naye panapa ngomutenda unonongedzera ngoro yababa wako aenda unokunongedzera ngoro ipi iyoyi. Saka nezuro pakazoshaika mukana panguva yandakambotionane na DJ Goriti. Imi mamuri kuti munin'ina wenyu akaiendesa ngoro ikoko sei? Ngoro iyi yaida kudamburwa maarms. Akarebesa yaiti yakafamba nevana. Vakamhanya nayo yainge isina balance yaikurumidza kudzoka nokuti yanga yakarebesa mavhiri anga ari mukati. Saka taida kuti idamburwe maarms aya yodzikira so inenge yane balance. Ndozvataida kuti izvigadzirise. Saka ngoro iyi yakatozotora nguva from 2021 until now. Saka Father Juma vakurambira ngoro iyi vakuti ati ndinokusungisa pachinhu changu. Imi makambozama here kunotaura nyaya yenyu kumapurisa kana kuti kuPR department rekumapurisa iyo? Apa ndandisati ndaiti ndikutaura nemumwe wangu tikuita se tikunzwanana. Saka apa ndatozoona kuti aiwa kuti tichigona kuenda kumapurisa chirega nditore
chekwangu, kana tichizoenda kupolisi toenda kupolisi. Asi changu ndaita se nokuti apa ngoro dzatopera, pane dzimwe dzakatotakurwa irosvondo rapera nemota, uyo anotengesa ndototi ndakatoti mwari wangu kuiwana iripo. Izvozvi ndichitaura kudai so haisina bhodhi raine rinovhara kumashure yakatobviswa, asi yakauya iri ngoro yakaita se yakazara. Zita mati ndiani zverakazara? Ndinonzi Nomeni Chibanda. Ipo pama muchitaura nevanhu, pane vamwe here futi vanoti vane zvinhu zvavakatorerwa? Ndisingazive, wandaiziva kuti akavharwa ari panonzi Kadunguri akavharwa mota naFadha Njuma, ndotozviziva. Akatorova. Yanga iri mota rudzi? Yanga iri Isuzu yakati Mitsubishi papa iri open track 1 ton. Saka ari kurongawo kuti chize vanhu vaitaurirana vane zvinhu vakatorerwa zvinhu, ari kurongawo kuti kudii? Iye Njuma here. Aiwa, akatorerwa mota yake. Ndikuona kuti munhu akatopera pawa, handiti semunhu akataura kuti aipedza simba munhu kwada unoti naye unenge wachituna. Saka anenge asisina simba, akangonyarawo kuti anenge aingogunun'una mumwoyo make kuti shuwa mota yangu yakarowa, but munhu akatoshanda nemhuri. Saka ndo zvada kuitika futi papi pangoro yangu iyi. Madzidzei papa imi? Apa ini ndatodzidza kuti ukangoendesa chinhu kumunhu ukwana basa raramba kuitika nenguva, gara wasumudza chekwako. Aiwa, tinotenda kana pasina mamuda kuwedzera mashoko. Mashoko andiroda kungotaura chiteyo pamusoro kuti ini ndiri kuzoda utsigirwe kuti muzoona, muzotaura kuti Zvishuwa uyu akapupura kuti chekwangu ndakunoita sei, ndakutora aja chake ana murandu, nekuti ngoro ndeyani? Ndeyangu. Handingangozoisiya ichizongojirwa nevamwe, nokuti danga ari munhu isusu chaeka tinenge tichida kutokwanisa kunge tichitobatira tichitorwadziwa, nekuti vana vake chavatori mabest friends edu, but zvaakutiita zvacho manje zvakuratidza kuti zvinokonzeresa tichiseparate. Semunhu ari kutokumbira hendi, tinenge tichitokwanisa kuti tine patinapo toita se totambanudza ruoko. Handiri ogwana kubatsira mhuri, but ukandidaiso ukandita rafu ndinotambanudza here, handichakwanisa kutambanudza nokuti nenda totsama, nenda kutoti ai uri rafu. Saka aiwa, tinotenda nekutaura nesi. Thank you so much. Ndinotenda. Tichienda kuchechi tobva tasangana naye pabhora apo Njuma. Tasangana naye akati pane vamwe vanhu vari kufona zvisiriri izvo, asi ini Zvishuwa kubata ndakaita sei, ndakabata zvokuti pore magetsi rirapo iro ndorikaita kuti transfoma yemagetsi iite sei, itsve. Ndini ndakanoromba kuMalawi ne12,000 sandawana ndoyakaita kuti magetsi aite sei, atsve. Asi ndaitotya kuudza village nokuti ndaizoti ndo zvinhu zviri kuvabatsira zvipi izvozvo, asi pari zvino ndatambura vanhu. Kana pano vane upfuwo kana muriwo dai mauya nazvo kuti ndigone kubatsirika, zvinhu zviite sei, zvibatsirike. Pane vamwe vanhu vemuno muvillage vari kutowanza mudzimai wangu kuti auye ndiwandikaita naye zvinhu izvi, mukadzi wangu mudiki. Ndinotoda kuti vanhu vauye vandite sei, vandibatsire, vangava vahuki, vangava chii, vanhu vese vauye vandibatsire. Ndo chichemo china Njuma pari zvino, ari kutoda kuti abatsirwe zvinhu zvimuite sei, zvimurerukire. Pari zvinhu zviri kutomutambudza. Ndezvipi zvimwe zvaangati zviri kumutambudza, nokuti isusu hatigare naye imamu, gare naye kumba kwake, handizvo ane zvaanotaura here kuti ari kusangana nazvo zvinoratidza kuti urombo hweya hwapanduka? Iye ari kuti hanzi ndakaenda kuGuruwe, aenda kuGuruwe achida kutsvaga kubatsirwa, akazoti achiuya nevanhu vaiva nemaprofita here aida kumubatsira. Hanzi vakabva vasvika patenofa pamatena pamushuya kunoku, vakabva vati isusu simba redu remunamato raperera papi panapa, nokuti zvinhu kwatiri kuenda kumba kwako zvinhu zvakaoma, hatikwanise kuti tisvike newe, asi takutokupa munamato nokuti uchienda naye unoshandisa kupi ikoko kusvika zuva rekubatsirwa razoita sei, razosvika. Ndozvaitaura nesu. Asi anowirirana navo here kutaura kwavanoita mapostori aya kuti zviri kumba kwako zvakaoma? Ari kuti Zvishuwa ndakanotora, akataura kuti Zvishuwa kutora ndakanotora, zvokuti pamwe dai asina kukanganisirwawo mhiko dzake idzi kuri kuti dai zvinhu zvake achizvita sei, achizvida, but pari zvino nokukanganiswa kukaita achatoda zvekutomutambudza nomataura aiti. Hanzi kurumba kwacho kuri kurarika here? Aiti zvaizvezvi pawakapiwa munamati, wakapiwa munamati wekuti wagonogara, akabva atotiburitsira kamukadzi rake redi kangaisa muhomwe, akati ndikona apa ndipo pane imwe munamati totichengetedza zvinhu kusvika tabatsirwa dambudziko. Alright, tanzwa nyaya yake yekuromba iyi. Imimiwo munoti kuti imimi neni tikaenda kuMalawi kati kanopuwa mishonga yetaza pazuva mufungotogara boe?
and ipapo pakuzotadza kakuishandisa kuti inowandisa mari because pakaipa zvinezvi zvida kuti dai airomba zvinhu zvokuti anokwanisa kupiwa kwete zvekuzoromba totongoti yanga yanakira kuti aya namunhu akazokwanisa kana kuuraya kana kukanganisa. Saka tiri kuti kuromba kwakanaka kuti kwakashata. Shanda zvesimba rako zvaunenge wawana zvishoma izvo ndo zvako usazoda kuwedzera because hapana munhu asingade chakanaka but kana zvazokusvitsa kureva kuti zvino wakutsvaga rubatsiro wanayo matambudziko handiti akataura kuti ndairema hanzeni ndaitoita zvimwe zvinhu zvokuti kana ndikaita ndandisunga akataura nezuro ndo mataura aita saka hazvina kunaka handiti. Aiwa tinotenda nhasi tataura nani pano paSly Media TV naamai chibanda maita otini wachipapa maita basi tinotenda zvikuru. Thank you so much. Father Juma munovaziva sei imi? ndaingovaziva vari vanhu kuti kana vakada kuita zvinhu dainga vari munhu ungoti aingoti kana akada kushedzera ungano vanhu vaingoungana saka taingoti pamwe kuitako zvinhu zvinezvi zvingovabvumawo mamusingazoti ane chaunga asingazoti ane chaunga iyezvezvi maakuziva manje zvinhu zvamuri kunatsoziva imimi zvazviri kuitika muupenyu hwake zvamakangozwawo kana nezvamakaona ndezvekuti handisati ndakuziva kana kunzwa asi kuti ndatouya kuti ndinyatsozvionawo nekunzwa nekuona zvazvakaitika saka pane kadhara kaaiti sekuru ndomba menyu matakuisayo muda kukaona ndoda kukaona nema ndonyazokaona ndikuzoziva kuti kana ndikazoda kuita ndozoti zvakaipa izvi zvakanaka kukakazoka yakachida kukumhoresai kadhara kacho handibvumi handitode ndinopane ndatoona kutoti izvi zvakatoipa zvachose handitode sa mungape vanhu dzidziso yekuti kudi ndopa dzidziso yekuti kuromba kwakaipa tingoshedzerai kuti mwari ndiwo mukuru pane zvose naika tinotenda zvikuru. Nhasi tataura namai ano kunoku amai chari kwabheni aiwa tinotenda mai chari. Tiri kutaura nana mutauro namai Lili. ndimi munogara naFather Juma togara tese kuno kunonzi kui kunonzi atege kuti anoedza ati munyararai kunonzi kunonzi kwakadhuma. Experience yenyu naFather Juma ndeyekuti chini yamunoti mimi zvese zvavaitaura munozviziva kana kuti vainyepa? aiwa zvavaitaura zvese ndezvechokwadi ivo vari kutotsvagawo rubatsiro vachida kutokwanisa kubatsirika saka zvamatouya imi makatanga kuzviona rini kuti murume wainofunga anobata-bata? tatanga kutongozviona kumashure vaivhura mamaini mashopu achirana chikoro kwese kugaraji uku zvinhu zvese zvingofaina asi makati matozvinzwa nerunyere kupe kuti mudhara akabata makamazvinzwa nerunyere kupe kuti mudhara wayo akabata? tanangozvinzwawo nemafunga kuti chero ipapo pazvikazobuda apa tatogara tichozviziona kuti sama musingatyiri kugara nemunhu akadaro? aiwa ko taitiwo ndezvedu here kana kuti taingoti ndezvakewo tichazvionawo. Saka ndikutaura nani? ngotaura naMai Lili. Alright, Mai Lili maita basi.